ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaiva pokare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu ndiri parumhana nzombe chitsauko 8. Masoja akadzoka naRose rechimangwana racho. Rwaiva ruchiri runyanirere apo vaiva varonga kuzovhima mhuka yavo mutusva. Vakatanga vakomba musha ndokumbomirira vari chinhambwe vachiongorora zvepamusha apa. Ihondo. Vakatanga vaona Nyemudzai achienda kutsime akadengezera chirongo chaiva akasengana padumbu racho. Musoja aiva akamira pedo pedo nezhira. Zvamunoona imi, Nyemudzai waiva usiku. Haana zvake kana kumboona kuti kuzhe kunei. Vashe vaitoimba zvavo rwiyo rwehondo rwavaiimba vari kumorare. Masoja akati zvavo, "Honhai." Vakarega zvavo vachienda kutsime kusvika vadzoka. Sezvo kwaiva kochena, musoja uya akanga asana kuchinja nzvimbo seshuro. Masoja aiva asingadi kuita machimbidzike. Ko, vaigomhanyirira chii zvavo? Vaiva vanyatsoronga mafambiro avo zvakanaka. Vamwe vavo vaiva vakakombawo musha nemhuri yasabhuku. Masoja akaona kubuda pazhe kwevanhu vose vepasabhuku. Vakafara nazvo nokuti paiva pasina macomrades. Vakaziva kuti vaiva vatumba mhuri iyi yakavaya. Sabhuku nemhuri havana choziva kuti kutsikunei. Sabhuku akati, "Regai nditore maruka angu." Maruka aya aiva muguvi raiva seri kweimba maakavata ari kuti azoita nyore kuveza. Mukuru uyu akakwanisa chete kuti, Asi nechepasi vakati, "Baba iwe, nasi musha waparara." Ndiye kwebu vakadaro. Havana kuwana mukana wokupoya nawo. Musha wose waiva wakanzi ndandanda kukombwa. Idzo pfuti dzaiva dzakakokwa. Vairidza zvokuvhundusira kuti kerereke, kerereke, kweche, kweche. Mashu yaiva yabhururutswa namasoja ndokuti pana sabhuku pa kubondera pahuma. Mukuru akafunga kuti pake papera ndiye pasi D kudona. Zvinhu zvichinguno kudai, ukuwo mutusva aiva amuka. Akananga kuchirugu chehuku, uko aida kupedzisa denga raiva asira pazhira suro wacho. Akatanga avhurira huku kuti dzichibuda hadzo. Jongwe rakabuda richikamhina, "Nhai vadzimai, jongwe makarova kani zuro. Yini ndava kuzokamhina?" Pamwe ravhunika gumbu. Mutusva akabva anzwa imbwa yake zvichaguma ichibhonga yakamutsa zenze. Yaiva yakachena makunge yaiseka. Mutusva aiva oziva maitiro embwa yake. Akabva aziva kuti paiva nechikara chikuru chayaiva yaona. Sezvo aiva akabata sanhu, akati aende kundoona kuti chii. Imbwa payakaona vatenzi vachiuya, yakati, "Yekani." Imbwa yakatanga kuhukura zvine hasha, ichiurukira ichimhanyira seri kweimba. Vasati vamboona zvaiitika, vanzwa, "Mai, Satan." Hameno kuti chaiva chayevera musoja uyu chi. Akakaruka anzi topi nembwa nepahanu. Akati kutya, akati kurwadziwa.
ndiye pasi di. Asi mumwe wake aiva pedo, akangoti tendekere pfuti yake. Tsanza, napamusoro wa zvichaguma ndiye tkwa. Imbwa yakangoshinwa ndokubva yangoti tsivarara, ndiye pfari pfari. No. Ndiri mhembwe here ini mudhara? Kana gora raunorumisa nembwa yako. Nhasi pako pakuperera. Musoja aitaura achizvipukuta mavhu namarara kumagaro ake. Akabva abata pfuti yake nepakati. Nhai mwanangu. Haiwa chinono chinenge bere rakadya richifamba. Vasina kupedza kutaura nhuna dzavo, vakagarwa negaro repfuti pamuromo chaipo. Pakasangana danda nenyama yamutusva, pakaita kamutsindo semunhu anotema nyama yemombe kuti ja ja. Mutusva akati abate muromo wake, akanzwa wainga waita sowenguruve, waingova wazvimba pakarepo, kuti tuturutu, pakapfira kabvango pfira namazino. Ropa raiva rongo yerera napamativi emuromo. Zhinji raiva rodonera paditi pamakumbo netsoka. Mutusva akaona kuti uku ndiko kwaiva kwava kufa kwake. Nechemumoyo aingoti aizofa nemumwe wavo chete. Murume ndiwo kufa aedza. Akati ringa ringe, akaona zvaiva masoja oga oga musha wose. Akaringa ringa zvakare kuti aone chekunonga kurwisa nacho. Akashaya. Hameno kuti sanhu aiva aisa kupi. Musoja aiva asimudza danda kuti apaze musoro wose wamutusva. Mutusva akati anzvenga. Danda iri rakasvikorova mumwe musoja pabendekete. Mutusva akabva aita wengwe, gumi rakadya vaviri. Ndiye pasi ndondondo. Musoja pasi mutusva pamusoro. Akati abata gurokuro remusoja, achida kukwiza upenyu mumusoja. Munotambisa munhu mani, regai timugadzire isu. Akadaro mumwe aiva aripo. Mutusva aiva asati achaziva kuti ovhika bhutsu ipi kana onzvenga achienda kupi. Kana kokutizira akakushaya, aiva oitwa bhora chairo. Vamwe vaikava musoro, maziso, musana, mudumbu. Simba rokusvinura, kunzwa kana kuchema, aiva asisina. Ainga angova kunge saga. Mukadzi wamutusva paakataone kuti mheremheri seri kwedzimba yaiva yei, akabva angowira mumuromo meshumba. Akaita senhunzi yamhara mumuromo mechigwena matope. Kana nhunzi yamhara padande mutande. Ko, paiva pachine munhu here? Wakanga wangove muto zvawo. Nyama namafuta zvaiva zvazuka pana nyemudzai. Pfungwa nemaponda amutusva aiva ashanda basa pana nyemudzai. Aiva angosara musoro segondo riri muusazara. Masoja ana kumbozvifunga zvose izvi. Vakangobata ndokudzana. Vatakati ava vanofanira kufa kuti nyika yose itore chidzidzo kubva apa. Chipindai mudzimba museche, kana tawana zviri motogopedza basa redu. Akadanidzira mukuru wavo. Ukuwo kwasabhuku kwaiva nebara ramhanya. Mvonga mvonga, mhirishonga nemhiribidi. Sabhuku navakadzi vake vakatorobwa asi hapana chavaitaura. Vaingoti chete, chipondai zvipere. Tikataura, tikarega, tichapondwa chete, hatichati bufu zvakare. Chana chikomana chaye sabhuku, chakapiwa mbama yechipurisa.
chakabva charondedzera zvose zvose. Masoja akagodzokerera vakuru vacho vakagovadzana. Masoja akazviona kuti vanhu ava vaiva vavaita kafira mberi vakati havachakohovedzi. Asi kuti shungu nehasha dzavo dzipere vakapisa dzimba dzose, matura nezvurugu zvose, zvokudya, zvokupfeka, zvokufuka nemidziyo zvakati rororo. Marimi emoto nechiutsi chakaonekwa navazhinji, asi hapana akada kubuda pachena. Misha yose yaiva isisina vanhu, vaiva vapera kutizira mumasango, nhamo haimirirwe. Sabhuku navakadzi vake vatatu vaiva vakati kashu kashu sovakafa. Vaiva vasisiri mune dzinonyika. Masoja apedza basa rawo akapasura. Zvikara zvakafadzwa nekubudirira kwebasa razvo. Vakarovana pamafudzi, vamwe vakatanga zvavo kuputa fodya dzavo. Masoja aiitawo basa rawo pamutusva, akashaya kana kaizvako kumushonga, kairapira nekunongedza kuti zvaiva zvataurwa navahoi yaiva chokwadi. Vakangoti nazvo kana, tuzu. Vakangozoti yatsika kamwe haiteiwi. Kana simba rokuuraya, kana kupisa dzimba, vakarishaya. Varume, ihondo. Hapana chati chada pano. Handei, mukuru wavo akaudza vamwe vake. Sokusvika kwavaiva vaita, ndiko kuenda kwavakaitawo, ndiye panda. Mutusva nanyemudzai vainge vasisiri munyika ino. Nhunzi dzaiva dzotoita imwe imwe dzichidya zvadzo ropa. Kana naivo vahoi havana kupamira pamba, vaiva vatizira musango. Chinonzi munhu mirira isadza, kwete nhamo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.